Amen. Musi wesvondo nhasi, she ndiro zuva renyu. Vanofara vanhu venyu nero zuva renyu. Makamuka nhasi Ishe, mune guva renyu. Makakunda rufu nhasi nokumuka kwenyu. Makamuka imi pamusoro, imi ndimi musoro wavo vanotenda. Tichamuka nesu tose, isu tinotenda. Ngarinzwiwe izwi renyu navazhinji nhasi. Ngavamutswe pano rufu vave nemi nhasi. Tinovonga imi Jesu, muno mumba menyu tine zvinhu zvose isu nokumuka kwenyu. Amen. Zvatapenda Eshe wedu kune imba yenyu, titarire Mwari wedu nedzitsitsi dzenyu. Imba imba yenyu, imba youtsvene, Ishe uyai tisangane, mutiropafadze. Tinobvuma zvivi zvedu mberi kwenyu, Ishe tinokukumbira Yesu, zvino mberi kwenyu. Zvitadzorwa takaita, imi munoziva, tinochema naizvozvo, nawo mweya wose. Tifadze sei Ishe wedu noruregerero, tipupurei Mwari wedu noyo mweya wenyu. Kana dama rotaurwa, ngatirinzwe tose, tichivone mwenje wenyu pane nguva dzose. Amen. Zarurai nzeve dzedu tirizive iri dama. Bisai kuremara kwedu nourema hwamarudzi. Yamurai muranda wenyu pakutidzidzisa kwake. Burikisai mwenje wenyu, vhenekerai mweya wake. Ngatipone pakuipa nairo ridama renyu. Ngatipinde pakudenga naidzo dzongoni dzenyu. Mwari wedu, tiri pano panzvimbo yokunamata. Imi matipinza isu, tidzidzisei kururama. Amen. Rwiyo hymn 209. Eshe taungana muno mumba yenyu, uyaiwo zvatapinda Ishe mberi kwenyu. Iyo mwoyo yedu yokurwarirai, nayo mweya yedu Eshe yokutarirai. Urukuro dzenyu Baba ngatedzenzwe, razarurwa dama renyu nemitikuzwei. Tinatswewo Ishe eso vanhu venyu, kana tafa tipinzwewo munedenga renyu. Amen.
Inzwai miteuro yedu, mutipindure netsitsi. Mutsaiwo zvido zvedu, tidise utsvene hwenyu. Kana tiri mberi kwenyu, ngaauye mununuri. Rubvire mumwoyo yedu, irwo runyararo rwenyu. Taurai Ishe wedu, tinzwise kuvapo kwenyu. Ivai nemwoyo yedu, mutinzwise rudo rwenyu. Amen. Bambai vaKristu somunondorwa, munotungamirwa nomuchinjikwa. Kristu Ishe wedu mutungamiri, fambai sehondo nesimba rake. Fambai, fambai vaKristu, fambai somunondorwa, munotungamirwa nomuchinjikwa. Satana achatiza anotya kwazvo, fambai vaKristu munogokunda. Anozunguzika namazwi enyu, simudzai mazwi, imbai mose. Fambai, fambai vaKristu, fambai somunondorwa, munotungamirwa nomuchinjikwa. Yenenda sehondo chechi yaMwari, tichivatevera vatsvene vose, tisatsaukaniswe muviri mumwe, pamwe murutendo, pamwe murudo. Fambai, fambai vaKristu, fambai somunondorwa, munotungamirwa nomuchinjikwa. Unogoparadzwa umambo hwose, chechi yake Jesu inogosara. Simba reHadesi richazokundwa, matama aJesu achazadziswa. Fambai, fambai vaKristu, fambai somunondorwa, munotungamirwa nomuchinjikwa. Ndizvozvo fambai, fambai nesu, rwiyo rwokukunda ngatiumbei. Kristu Ishe wedu ngaarumbidzwe kwamazuva ose asingapere. Fambai, fambai vaKristu, fambai somunondorwa, munotungamirwa nomuchinjikwa. Amen. Vanhu vanouya kuzonamatamo, imi Ishe Jesu munovagamuchira. Ishe, nzvimbo yenyu inodiwa kwazvo, imba yakanaka inofadza isu. Tinorida izwi roupenyu rinotinyaradza, rinotifadzisa. Tinoda kuimba tsitsi dzenyu pano, toshuwa kuziva rwiyo rwokudenga. Jesu, tipei ngoni kukudisa kwazvo nokukunamata navatsvene vose. Amen. Amen. Ngatipindei pakuimba hymn 89. Tinedama renyu Mwari, noupenyu naro, rinotizivisa zvivi nomuponesi wedu. Rakafamba iro dama, richafamba iro, ose marudzi enyika amirira iro. Dzinokundwa hondo dzose neridama Ishe, ichazara nyika yose neridama Ishe. Dzose nzizi dzapanyika dzichafara naro,
navanhu vose venyika vopfumiswa naro. Dzichapera hondo dzose nezwi renyu Mwari, kuchauya kuwadzana nezwi renyu Mwari. Amen. Musi wesvondo waishe tauona kakare, imba yenyu youtsvene taipinda kakare. Baba, chipindai nesu tinzwe kuti murimo, igoti nemwoyo yedu igamuchire izwi renyu. Tarirai nhumwa dzenyu mugodzisimbaradza kuti nhasi dzitaure matama enyu oga. Tandai zvinhu zvenhando zvisatikanganise, tigonyatsokufungai nemwoyo yedu yose. Ratidzai kushaya kwedu, rudo netsitsi dzenyu, kuti tizvikumbirire kuti tizadzwe nazvo. Muvaropafadze vose vasipo pano nhasi, kuti vanhu venyu vose vawane rudo rwenyu. Amen and amen.